handizoti kamwe kasekuru taitiri nako ipapo ndekapi taungana muvheranda kakauya kakati ya inini ndakanzi nababa vangu kana uchida uziva kuti uri mhofu toda kuonana munhingirikinumu muzviguno kuti muri kubuda mvere here handizivi kuti zvakangonibata ndakatanga kuziva kuti inini handina baba. Ndombonzaniko ndombovepiko amai ndiudzeiwa kwandinobva amai ndiudzeiwa kwandinobva amai ndiudzeiwa kwandinobva amai ndiudzeiwa kwandinobva kwandinobva baba vangu varipiko tiudzeiwa kwandinobva kutadzirana kwenyu nababa imhosva yangu here ini mwana kutadzirana kwenyu nababa mai mama vangu imhosva yangu here ini mwana kutadzirana kwenyu nababa imhosva yangu here ini mwana shungu dzemoyo wangu amai. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. Taigara mumakomo Zimbabwe manya takabatesa tichingira Zimbabwe taigara mumakomo manya takabatesa tichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe manya takabatesa This is your program. This is your favorite online TV, Zim News BTV. The program, The Forgotten Veterans, a program where we profile individuals who participated in the liberation of this country. Mungave muri kunzvimbo dzakasiyana siyana, mungave muri mubereki, mungave muri muchimbwido kana mujibha, tinoziva mune basa guru ramakaita panguva yehondo. Kana mine shuviro zvakare yekuti aiwa inini ndinoda kuti nhoroondo yangu isare igoonekwa nemhuri yeZimbabwe pamwe nehama dzangu, makasununguka kutibata. Zvakare kune vamwe vasina kuenda kufront, vasina kana kuenda kunotrainwa, vasina chatingati chine chekuita nekuridzwa kwepfuti, asi vari vanhu vakasungirwa zvematongerwo enyika. Nekudaro chirongwa chenyu zvakare munotidana toya ikoko. Nhasi tiri kupi? Tiri muno muguta reHarare, mubudiriro uko kwatatevera Sekuru Murape kuti tinzwewo nhoroondo yemukomana kuzosvika pazuva ranhasi vave kunzi Sekuru Murape. Regai tidzike nhoroondo yavo kubva chiri chikomana kuti murume wati kutaura naye pazuva ranhasi akazvarirwa kupi, akakurira kupi, uye vabereki vake vari kupi. Sekuru Murape, makadi zvinhu?
michisimba yenyu kusimba kungobvunza hangu zvinyatsonanzi pane murume apa. aiwa Isusu mwari ka- wachiri kuchengeta isusu titobvunza kunzi wakasimba here handiti vangoona kabhodhi handiti handiti ndizvozvo, tototi aya muri kuchengetwa aiwa ndizvo handiti ka mbeu tinotenda dzinongobuda dzakasiyana mumunda umu handiti ka aiwa tinotenda imwe inonomerera paruware imwe inomerera pavhura kani dzakangodaro handiti ka aiwa asi tinotenda dzinongobuda chinhu chimwe chete chibage chinodyiwa handiti ndizvo zvasekuru ndoda kuziva sekuru kuti sekuru murape vandiri kutaura navo tichidzokera kumusha kudzinde kune rikuvhuti murume uyu akazvarirwa kupi ende kumhuri mavo vanga vakamira zvakaita sei? Ini nhoroondo yangu yakakura yakareba. Ndiri murume akaberekwa 25 February 1954. Ndichiberekwa ndakakura nasekuru naambuya. Nekufamba kwenguva ndakabvunza amai vangu maberekerwo angu. Ndokunditi nini ndakaberekerwa pai panhamba 60 Samuriwo muMbare. Ndaberekwa ipapo vanga vane hanzvadzi yavo yainzi Vatigere vanga vari paNyangwe paZBC apo. Akanga ari mupurisa. Ndokuendwa neni ipapo tichibva kuMbare kuyoku ndokuenda kunogara nasekuru. Ndokubva ndatorwa kuenda naamai kumusha kwaive kuna baba wavo naamai vavo. Baba vavo vainzi vaTomi Murape nemudzimai wavo vainzi Vareya. Saka handizive mafambiro azvaitwa ndiri mwana mudiki ipapo ndandiri mudiki. Anditi ndakangokarukawo ndichiona ndichikura ndiri mumaoko mani masekuru naambuya ndo vakandirera. Amai vangu vaiita zvekutengesa. Ndokudzoka ndofunga kuno kuHarare kwavaiita zvekutengesa kwavo. Asi nguva zhinji yacho yese ndakura ndiri mumaoko masekuru naambuya. Vasekuru vangu vaTomi dzanhoroondo dzekunge uchinzwa history. Vainzi vakabva kuChiweshi. Vari vatatu. Vainzi ivo mazita avo vanga vari nemukoma wavo ainzi Mungati nemumwe ainzi Kadzviti. Ivo ndo vanga vari mudiki vachinzi Murape. Ndokufamba vachitsvaga nzvimbo zvemanyakare ndokunowana nzvimbo vamwe muDomboshava. Vari muDomboshava kudaro, aTomi handizive marorero avakaita mudzimai wavo ari ambuya vandakakura navo. Ndo vanga vari vakaita vahosi. Ndokubereka vana vavo. Vakabereka mwana wavo ainzi Franz anzi Tanyanyiwa, Tigere, Media musikana, Bob, Eria, Esina vanova ndo amai vangu. Kuchizopedzisira vainzi sekuru Nicholas. Saka ndisingazive inhoroondo yekutounzwa nemakuriro. Pakazoti sekuru ava vakaita mumwe mudzimai. Vaita mumwe mudzimai. Mudzimai akabereka vana vatatu. Vanonzi vakabereka mwana ainzi Zekia Joski nehanzvadzi yacho handizive zita rayo. Right. Handizive kuti zvinonzi chii chakatora nzvimbo. Amai ava nevana vavo vatatu
ndobva vadzokera hanzi kumusha kwavo kwamusana kana kuti vakarwa pashanjere handina hangu nhoroondo yazvo. Alright. Saka Areya ava vakaberekwawo kumusha kwavo kwakuri kwaSeke. Vaiti Areya, aJessica naAmaria. Saka vainzi Amaria munin'ina wavo mudiki akauya kupi kumusha kwaSisi. Auya kumusha kwaSisi handizivi sekuru pamwe munhu aidawo zvevakadzi akaguma atora futi chii munin'ina wavo vainzi vaMaria. aJessica vachibva varoorwa manhamburo yakanga iri shamwari yaani yaAtomi ndobva varoorwa manhamburo. Right, zvadaro vasekuru ava ndobva varoora futi vatora mumwe mukadzi vainzi Amatirangana, mukadzi wechi4. Vamatirangana ndobva varoora, vabva mukuroora Amatirangana ndobva varoora vatora futi chi mumwe mukadzi. Right, saka muna Amaria vakabereka vanonzi vaHofisi, vaThomas, vaPhineas, vaErenika musikana, vaEverini, Aaron naJulia musikana. Handiti right, umu mune imba imwe yechi4 vakabereka ndakukanganwa zita ravo mai vekutanga. Okay. Koti vaivateedzera Catherine, main Catherine, kouya vainzani Miriam, kouya sekuru Robson, kouya amainini Eba, kouya amainini Sosana, kopedzisirani vainzi sekuru Jeremiah. Right, uyu mukadzi wechi5 akangobereka chi mwana 1 vanonzi mainini Sara. Saka pavana vaAtomi vaSara ndivo mainini Sara namainini Eba. Okay. Vari mumba yemukadzi wechi4. Saka nenguva dzemanyakare dzekuti mambo aida machinda ekudzivirira kana ndofunga hondo ichiuya. Right, saka pamukadzi wechi4 akaroorwa naAtomi vakaroora hanzvadzi yaChinamhora. Okay. Vanova ndo varidzi Enzvimbo. vedunhu rese vedigiriki dombo shava rese ana musoko murehwa ndokuroora hanzvadzi yavo. Saka hanzi ndokunzi ivo mukwasha zvawaroora kuno unogona kuzodzivirira here hondo ichinge dzichiuya ndikuite jinda. Zvikanzi ndinokwanisa. Saka Atomi vaivai ndokuitwa jinda ramambo raChinamhora, headman. Handiti right, zvadaro kubva 1931 yanzi ndo pavakagadzwa. Isu hati nhoroondo yandiri kutogora handizive. Ndiri mumaoko mavo vakazoshaya 1961 ndandaberekwawo 61 ndofunga ndandane 7 years. Nditi saka munhu wandakakura naye ndo akandirera. Tichienda kumagadheni vaive nemaguziberi vachibika jemu vachididi. Ndiri mukugara navo ndinorangarira pamba pataigara pasekuru pai pari nezivheranda hombe. Saka tiri tupwere taiungana tichitamba tiri. Saka ndine dzimwe nhoroondo dzinondikanganisa kuti ndofunga pataikura kaisusu handimune kuti mukomana acheme koima auchema wani
murume anzi murume acheme. Misodzi yemurume inochemera muhana. Asi zvakakosha kuti muite shungu dzite dzipere dzibude. Taitamba tiri muningiri muvhefuranda ndofunga ndandiri kumaeji kuma4 years. Vamwe vangu vanga vari vana sekuru sematsanangurira ndiri kuda kuti ndikuitirei kuti sei ndiri kumenshena mazita ayo nekuti tine matichabata. Ndofunga tiri kuma4 years handiziva kuti kamwe kasekuru taitiri nako ipapo ndekapi taungana muvheranda kakauya kakati inini ningi ndakanzi nababa vangu kana uchida uziva kuti uri mhofu toda kuonana munhingirikinumu muzvigunu kuti muri kubuda mvere handiziva kuti zvakangonibata ndakatanga kuziva kuti inini handina baba. Ndombonzaniko ndombobvepiko amai ndiudzeiwa kwandinobva amai ndiudzeiwa kwandinobva amai ndiudzeiwa kwandinobva amai ndiudzeiwa kwandinobva kwandinobva baba vangu varipiko tiudzeiwa kwandinobva kutadzirana kwenyu nababa imhosva yangu here ini mwana kutadzirana kwenyu nababa mai mama vangu imhosva yangu here ini mwana kutadzirana kwenyu nababa imhosva yangu here ini mwana. This is the program The Forgotten Veterans, a program that we profile individuals from various parts of the country. Munogona kunge muri kunzvimbo dzakasiyana-siyana mino shuviro yekuti aiwa inini ndoda kuti ndisiyewo nhoroondo yangu kuitira kuti zvizukuru zvangu vana vangu zvizukururwi hama neshamwari vagozozivawo kuti inini ndakange ndakamira ndakadaiso. Tinoziva pane zvimwe zvavanogona kunge vasina kukutaurirai, ndiwoyu mukana wekuti vakutaurire. Zvimwe tezvara hazviite kuti vaudze mukwasha, zvimwe baba hazviite kuti vaudze mwana, zvimwe sekuru havaidi dzimwe dzenguva kuti vaudze muzukuru. Asi isu tinoti tinokupai mukana wekuti musiye mataura izvozvi kuitira kuti vazukuru venyu hama neshamwari vagoziva kuti tumwe characteristics kana kuti imwe personality yemunhu yakaumbwa so, nhoroondo yemunhu makuriro aakaita akakura sei. Izvi zvinokubatsirai kuti mugozoziva munhu kuti ko munhu uyu ndosaka dzimwe dzenguva aidai so, dzimwe dzenguva ndosaka dzimwe aizongonyarara, kana kuti dzimwe dzenguva ndosaka aingopopota stereki. Regai tienderere mberi tichitaura nasekuru murape tinzwe makuriro avakaita. Pari zvino vanga vakutitaura vachiti pandakabata maoko angu ndanzwa neshamwari dzangu kuti kana uri mhofu unoona zvakadai, ndo pandakabva ndaziva kuti handisi mhofu. Enderai mberi sekuru. Zvinhu zvinongogara kana mundangariro dzangu. Takakura sekuru ndokushaya muna 1961 right. Sekuru imwe nguva futi ndomborangarira ndofunga ndiri kumaeji aikuma 5 years ikoko ndakazonzwa amai vangu ndofunga munhu uye aida kuti ndinge ndichikura ndichimbotaka kuziva zvimwe zvinhu.
ndakaningirikwa naamai ndofunga ndakuma 5 years takatorana naamai nasekuru ndakanzwa amai vachikumbirani sekuru zvikanzi ndiri kukumbira pekurererani mwana yadhi yavo yaingoti yadhi yasekuru kudai kuseri kwakusina chinhu kumberi kwakune matanga amai vakapiwa nzvimbo nasekuru vakanopiwa garden vakapiwa munda nasekuru right ndozoona ndofunga mu1960 amai vangu munhu aishanda handiziva kuti vakazowanana sei nastep father right ndobva 1960 vabereka ningirikini mwana mukomana ainzi Emmanuel haana kumbonyanya kugara ndofunga akaita kana rinenge gore ubva ashaya amai ndobva vavaka mustand mimi yavakapiwa nababa vavo 61 sekuru vachibva vaita vashaya 61 iyoyo pakatomboda kuita kanenge kamakakatanwa ini ndofunga ne7 years ndandakunzwisisawo zvangu ndichingoona mbichana ndamboti inini kwambuya vaiva Maria munin'ina waamai uyu kwakaberekwa ainzi ofisi asi akanga ari mudiki kune ava amai vaiva ndati vaiva vakadzorerwa kuti vakadzokera kumusha kwavo nevana vavo 3 saka ndobva paita nyaya yekuda kugadzwa uheadman wanga uri nani nasekuru saka ava vandofunga vekwa naJoski Hezekia vaive kudzorerwa kumusha ndobva vakuya vachiti iwe hofisi uri mukuru ndoufanira kuti utore ushe saka pakauya ndichiri kurememba pachiuya Goromonzi ari murungu akapfeka blazer rake reblack netrouser rebrown ndobva vaita mhenodare ravo ukuku radedzwa vana vese vemumusha nemurungu uyewe ndobva pagadzwani Atigere zvikanzi nekuti mwana wahosi nometa mudiki asi ndiye ari kufanira kuita sei kugara paushe anditi ndobva agadzwa paushe paipai anditi right 61 iyoyo 62 anditi mumba mambuya vangu muyomo handindati makaberekwa Atigere vakaberekawo vana vavo vakabereka ainzi Ronica Josiah Priscilla Tsitsi Ruth Faina naJosephat right pavana vave vavo vasikana vakuru vacho Ronica naPriscilla vakanga vakuitawo zvekuya muno mutaundi vachitengesa nanatete nechii handiti right vari kudzokera kumusha paikwirirwa pamarket square apo ava vandambotaura mumba mamai vangu mamune vasikana 2 vandati Media naEsina ndo vasikana vanga varimo saka ava amai guru ava vainzi Media hanzi ndokutanga kuita sei kunetsana nevana vehanzvadzi yavo Priscilla naRonica hanzi vakabva kubva pamarket square iri hoho kusvika vaburuke pedu pamungati paya I can imagine right avo tasvika mumusha vasvika mumusha dzimba dzedu dzaiti yahofisi yaAtigere ivo maiguru vangu ivavo vakabereka vana vavo vari mumusha imomo musha mababa kozoti mukadzi mudiki vaikapita kuti asekuru vapiwe musha kozoti mukadzi uyu akati uya pana sisi aMaria koti paasekuru kozoti ngirikini aitedzana naamai vangu uyu first born wandati aFranzi kozoti ngirikini vana vavo vainzi ana Paul koya Thomas koya Phineas raini rabuda kunosvika kwekupedzisira uko saka Ronica uyewe naPriscilla uyewe
vatukana naNhingirikini naTete. Saka magedhi edu tatisingawanzofamba nekunzira, taitine magedhi aibva kubva kwekutanga uko kusvika kwekupedzisira uko. Vanhu vaifamba nepakati pedzimba dzai dzakaitwa setup yekuti makitchen, mabedroom pakati apa paiita nzira yekunobuda kuNhingirikini uko. Saka handiziye isusu tiri tuvanaka tiri kutamba kumarodhi uko. Amenoti maiguru vaya vakarohwa sei, takangonzwa kuti varohwa nebadza, vakapondwa panapa nevana vai nebadza. Isu takazoenda tobva taona vatasa vakarara paNhingirikini pagedhi paya, pamagedhi paya paya, nokuti vakangoti imba vaitotedzana futika kuti ategere aivateedzerawo aiva hanzvadzi yavo iyi. Vamwe vakadzi vari kuuya vari kuvadira mvura. Saka handizive neudiki hwohuyo kuti zvakaita sei kuti ava sekuru aiteedzana naamai vangu ini aarea, handiti anga ari kupi kuno kuHighfield kuengineering. Handizoti akaudzwa sei ndobva auya nemota yake. Ava handinauziva kuti kana kuti ndakazenge kwanoti svibei tato zvangu kupi kumba, handizive kuti vakatakurwa sei kuenda kuhospitari maiguru apa. Ndakazoshama sekuru vaya vauya nemotikari yavo, taakunzi isusu vana vadiki ngavapinde mota. Saka amaiguru vangu avo vakabereka vana vavo, vanewo kutanga anga asinowo baba. Baba vacho vanonzi vakazoita mumwe murume uyu, pane nyaya inenge inonzi vakanetsana varume here. Uyu ane mumwe mwana wokutanga uya ndobva anopisa mahozi echikafu chaambuya. Saka ndewe kwamukwesha wavo vakabereka matwins ainzi Christopher naWilliam, kouya Matthias, Gladys, Dorcas, Tamare, koita matwins Stella naRhoda. Ndikuti titaure mazita pane matichazozvibata. Right. Ndobva tatakurwa, ndobva taunzwa paNhingiriki paya pamba pasekuru. Imba yasekuru yanga iri ne4 rooms. Saka nekushanda kwaiita naamai ndobva pasi koextendwa 2 rooms. Ndobva kwanotengwa zvimajarata. Pane pamba paKenani pane munhu aitenga madhiramu oatsemura, handiti oitwa ozovakiswa kuitwa zvimba. Ndobva pavakwa zvimajarata 2 rooms. Amai nastepfather ndobva vapinda mune imwe room iyi. Ava maiguru ndobva vagara mune imwe room nevana vavasikana vavanga vari navo. Inini neuyu mukomana ainzi Matthew ndobva taakugara mujarata umu, ndo matakange taakurara. Pakusvika kwatakaita sekuru avaishandisa 3 rooms. Uyu mumwe mukomana wandambotaura, mwana wamaiguru ainzi Christopher, akanga akushanda ari kuCity Council paCleveland apa, asi ailoja pamba pane, ndiye munhu wavaita seloja pamba pasekuru. Right. Ndobva tagara takadaro. Tagara ndakasichinjwa inini, takasichinja zvikoro, ndakasikoenda paMhizha. Ndandichiita sub-B, kwakuchine masabhu. Sub-B ndobva ndapedzera paNhingirikini paya paMhizha. 63 amai ndobva vatenga, akatanga kutenga imba ndaamai guru. Amai ndobva vatengawo yavo 63. Ndobva tabva kuNhingirikini kuengineering kwekwe kuenda kuOld Highfield. Imba ichitengwa, amai vaive munhu aitengesa. Ari mukutengesa akauya vachibva kunotengesa kwavo muzuva rodoka. Isiri kutamba nevamwe Nhingirikini vana muRoadmare. Amai vakasikonditora. Ndobva tafamba zvikanzi taakuzonogara kumba kwedu.
kupi anzi Cold Highfield uku zvikanzi izvozvi ndiri kutonobhadhara chi mari yemba ndobva tafamba muinjiniyari makaremomo ini handisi kuziva iwe ndo vanga watoziva zvese ikuku ndobva taenda tasvika pamba paipe munhu iye vainzi Vakasese vakanga vari nemota yavo tumwe tumotikari I remember kakari twainzi tumaThames Trader kasi turi tumarori tudiki utu kaiti kumberi white uku mashure toipendwa maroon ndobva vakumbirana kuona ndobva tapinda imba yavo yanga iri 4 rooms ndofunga vanhu vanga vasati vapamhidzira pamhira dzimba ndobva taenda nekukitchen ndobva tanopinda mulounge mavo ndobva vapanana chi mari ndobva tadzokera kumba kwasekuru aya tichisvika ndobva amai vasikoti kuna sekuru takanonotanga kupinda mba kwasekuru zvikanzi vanzvadzi ndaita sei ndatenga nhingirikini imba asi ndichikumbira kuti mundiisewo zita renyu zvikanzi nehanzvadzi yavo manje mutemo haundibvumire nekuti ini ndine imwe imba saka zvamungatongoita apa handiti imi mama chata nemurume wenyu chingomisai tozoronga kuti muite se mudzorerwe mari yenyu nditi right ndobva varonga saizvozvo inini ndabva ndachinjwa bva ndaenda kuti ndidzidze padhuze ndobva ndaendeswa kumbizi ndaenda kunhingirikini kumbizi kwekwe amai vazoenda kuti vachinochinja nemurume uyoyo nababa vaitodiwa unzi ndo vanotofanira unochinja kuisirwa zita ravo ndichidzoka kuchikoro ndikasikonzi naamai ndakunyoresa kupi kukanzuro anditi takuisa kuimba imba ndo zvatazoita vaive munhu aida kungondizivisawo zvimwe zveupenyu ndokugara pamba pai kubva 1963 ndofunga ndakazoita standard 6 1969 1970 ndobva ndaenda kuNyamutumbu ndokwandakanoita vaiti maJC aya 1-2 ndobva ndaregera anditi 72 in fact ndakangoti ndichitanga kupedza 71 year ndakambotorwa naWilliam wandati matwins emba mamai guru vaive aisenza kuJohn Sisk ari buried ndobva ndanonzi ndiuye ndibatsire kupi murungu aiita marufu vanga vaivaka muHighlands umu saka ini ndaizoenda kudzimba dzaitwa marufu tichitambidza uyu mapuranga ndobva ndakushanda nemurungu ye ndofunga contract ye ndobva yaita se yaperawo 72 yoyo ndobva ndatorwa nasekuru vaiva ndaitaura vemudzimai wechipiri uyu wekuteera sisi uyu vainzi Afinius mwana wechitatu wemba mambuya vainzi Afinius saka vaishanda pai yainzi Aluminium Industries yakazochinjwa yakunzi Almin but yakatanga ichinzi Aluminium Industries ndobva vandipinza basa panhingirikini payapa paaluminium 1972 ndashanda 74 ndatorawo drivers license ndiri kuenda ndichingopromotwawo ndaakunzi ndiono driver zvimahighesta ndaapa mushiniwo pabillet nhingirikini machine saka 1975 sevanhu tanga taakukurawo tichiona udzvinyiriri hwakanga huchiitika munyika kuti murungu ari kungoenjoya nyika inei but ndizvo here zvairwadza paaluminium pipe taisenza 12 hours because mushini muwainzi nhingirikini press machine yacho yanga isingabvumirwe kudzimwa yaitofanira kuita 6 to 6 because ikadzima kuti vazoiita yaitoda some days saka production inenge yaita yamira tikushanda paipaenda apa billet so
ndiri kunotora malogs aiwe ari mazilogs aya nehighest ndichiuya ndichiningirika ndocheka masizes anenge achidiwa is per order anditi anonopinda mupress menu. Ndobva kwatanga nyaya yekuti vana vari kushayika muhighfield. Handinoziva kuti chii chiri kuitika. Paiti vamwe watainzi nanhasi arikoyo anonzi Kenani Mugadzaweta. Takagara opposite nana Kenani Mugadzaweta. Panext pavo ariko anonzi Misheki aniko. Ndaukanganwa seneme yavo. Nyamasoka. Panext pacho papa naSimon Bakasa. Vabereki vakutopota vachimhanya kumapolisi kuti ndaane 3-4 days. Munoziva vanhu vanoteni vana vabereki vanotya 3-4 days mwana haasi kuwanika. Handi munonzwisai ripoti kumapurisa. Vari kuisa maripoti kumapurisa. Saka ndobva tazonzwa zvikanzi aiwa muzenditi papa chikomana kapa zviri kuitika kuna Nigirikini aMugabe vari kuruta vanhu kuenda kupi kuhondo kuMozambique kurwira nyika ineyi. Kati inga Nigirikini ndo zvatiri kutotsvaga izvi. Tobva tati inini Eric Malianga uyo anana mabudiki wake akavigwa paHeroes Morton Malianga. Fungai Madziro. Eric ndaishanda naye paAluminium Industries. Fungai aishanda kwainzi kuBerrick Industries. Ndobva taenda kumba kwaMugabe taikuziva isati yavakwa nemabhullets iye yanga iri tumba tuchaito tukudhara tumwe twakatangwa kuvakwa tuyo twainzi kuma5 pounds. Ndobva taenda kumba kwacho ndobva tanoona takaenda kuma7 ndobva tanonoka padhora ndobva wabuda. Svikati tobatsirana nei tikati tanzwa kuti vamwe vari kuenda kuhondo tiri kumbirawo kuenda kupi kuhondo. Zvikanzi mune shuwa muda kuningi tikati zvikanzi alright mouya mangwana naMugabe uye vataenda tikati aiwa zvinhu zvaita zvanaka. Ndobva taenda kupi kubasa. Ndobva ndanoti inini handichada basa inini naEric tikati ndakasotaura workshop form yedu ainzi mocking. Ndikati mocking inini handichada basa. Murungu akashatirwa zvekuti aida kundirwisa. Munoziva pai pasina kuti parongwa kuti alright panozoenda ana ende uri munhu ari kutongoya kushift zvokuti alright ndinoita sei. Nditi ndikati ndo zvandiri kutokutaurira hatichada basa inini nemumwe wangu hatichada basa. Shuwa murungu akaningirika wenzoendei kuofisi. Tikagoenda kuofisi zvikanzi kwai kune munhu wechitema ainzi ani kuGinere. Zvikanzi ndinzwire zviri kutaura Nigirikini. Tikati ndo nyaya yatauya nayo inini handichada basa chandiri kutoda ipapapa kutowekerwa mari dzangu. Ende tati nemastop order kuchine yainzi Robank. Ningi ndobva ndanzi alright mozoenda kuhead office uko. Head office yanga iri kumusoro muyadhimakare. Ndobva zvanogadzirwa ikoko mangwana acho ndobva tanotora mari dzedu. Ndobva ndaenda pakona paChinhoi na iyo Robert Mugabe yanga ichanzi Manika Road. Nigirikini pakona ipapo ndo papane Robank. Ndobva ndasvika ndikati ndauya kuzovharisa stop order yangu. Ndakasvikotarisana nekamukadzi kechirungu kakatsamwa zvikanzi neupenyu hwako hwese you won't ever open an account with us. Anditi vanhu ndikati muchiri mudzungu hamusuruza zviri kuitika imi. Mfunga kuti ndinochemerera account. Uruza kuti pandave panapa inini do or die upenyu hwangu inini ndatopira kuti chauya. Ndobva ndapiwa mari dzedu paya. Vataenda kupi
in fact takaenda kwana bhata vatatotenga kune bhutsu ameno mamusati wako dzaizoningirikwa zvinonamwa dzaita kunge dzemasoja uchosungwa paningirini panapa dzaitengeswa kwana bhata vatatenga bhutsu dzedu vatatenga zvimajini kusati kwane majini zvainzi zvimasatani vatatenga tikati kunoti kwatava kutoenda kauko vataenda manheru kumba kwaMugabe vatasvika tikati toda kuonawo ndigirikini baba takasikuona hanzvadzi yavo aSabina nemumwe ainzi Bridget zvikanzi vakaenda kumusangano kuChinoi vanodzoka mangwana ndisu mangwana acho tadzokera ndofunga tingati takabva as from Monday kusvika tasvika musi weSunday musi weSunday ndingangoti musi weSaturday musi weSunday yacho taiverengawo zvimapepa ka ndobva taona mupepa maburitswa mota Peugeot 404 yewhite iri mumahuswa mumavhokochwa yasiwa yapakwa zvikanzi Mugabe ending edikatekere vakrosa vapinda muMozambique naningirikini nekwarekaita ngwena tichazivei hapana kwekuenda nako hatisi kutomboziva kuti unoenda nekupi taastranded apa ndaa tichiri kubheta kwakunwa kumbaka kwa kusingachaswereki kusingaite havasi kuziva kuti tabuda mabasa wakungonyepera sewaningirika ouya manheru woita sewaenda kuningirikini handiti so nderoro rangosungwa Mugabe ndofunga nyaya dzakuita se kubasa uku ndofunga pamwe kwaiswa ripoti nevarungu uku kunzi tine vanhu vakadai vabuda basa hatisi kuziva kuti nechikonzero chei saka so nderoro raMugabe ravabuda ndofunga zvakutanga kuchioneka kunzi pane zviri kuitika maripoti ndofunga mumapolisi ari kuwanda ekuti vanhu vari kuti tashaya vana vedu tashaya vana vedu takangoerekana taona kuma 3 am vanenge vakatanga kupika Eric maCID eningirikini Southampton Police Eric Malianga apikwa imba yana Eric neyana Ningiri dzaivakwa dzakabatana neyana Fungai dzakangobatana Fungai yapikwa inini ndauya ndabva ndapikwa ndisu vataendwa nesu kuningirini paSouthampton Police pepe munoziva zvezvo kunzi 48 kunonzi unoenda kurimandi nechi kwai kusina zvakadaro takagara 2 weeks tiri mumasel epaningirikini paSouthampton tagara ningirikini 2 weeks tichinetswa every day tiri kuinterogatwa toda kuziva reason yamakabudira basa isusu basa iri mashandiro atiri kuita akaoma shuwa here 12 hours 6 to 6 ndo reason yatiri kuti yatabudira basa ndofunga vakangoona kuti toita sei kana kuti vaende naye kukoti here ndo hameno ndofunga vakangoshaya ndobva taburitswa pepe tabuda ndobva tagara tagara 75 iyoyo muna June early June Eric ndobva auya nemumwe ainzi Elijah Manjengwa usiku ndofunga kuma 8 uku Vasco ndinokera murumu mangu zvikanzi mwongo ndauya nani naManjengwa vaibva vese kwaMutare anoziva nzira yatinonga inopinda naye kupi kuMozambique right apa kudzimba zvaakuzikanwa takabuda mumabasa nechi uifungai madziro abva tiziswa kuendeswa kugoromonzi kwaiticha muzukuru wake ainzi Mike Mambo uye Eric naManjengwa vauya tikati zvino hatisina mari dzedze takadya toita sei zvikanzi takutongonokwira train vakauya nguva yekuti train inenge yakwirwa kuma 8
ndobva taenda mutown parailways pepe vatakwira ningirikini train hatina kana mari zvikanzi nauye zvatinoita kune magadhi vanenge vachiuya vachicheka matickets saka zvatinoita magadhi aya anotangira kupi kumusoro kumberi kunenge kune musoro wechitima uku vachiuya kupi kunoku saka isusu rikanga yasvika pasiteshi tinoburuka tomhanya toenda kumberi kwavabva zveshuwa zvakaitika izvozvo masiteshi ese aya sekana mose rugare handiti ndisu tasvika manje kunyazura vaiti inyazura varungu vanti vaita zvavo zvokuningira tasvika muningirikini miyomo kunyazura tikatabatwa ndofunga vaitiona vakationa takaburutswa ndofunga kuma 3 am usiku kawo takapinda nemapurazi kuti tinotsvaga main road ungadzokere mashure here kwakuenda ndisu tapinda muningirikini main road miyo tafamba ende mota dzichiri shoma kaidzi dzisati dzawanda dzako idzi tafamba tiri kufamba yazouyawo mota tichimisa bum yaenda right yabva yamirawo imwe rori yakazara mazikenechi emukaka vafana amira paya muri kuenda kupi vakuru tiri kuenda kwaMutare kwakanaka here vafana vakuruka isusu kutaura chokwadi hatina mari nditi asi tiri kukumbira kuziva kupi maMutare ndobva zvanzi right pindai ndobva tapinda zvikanzi nyatsotaurai mushe chii chaizvo vafana chii zvamuri kuda chamuri kuningirika kudai tikati nyaya iri papa wakuruka isusu tiri kuda kuenda kunorwira rusununguko rweZimbabwe takange tataura naMugabe asi vakaenda isusu tisingazive kuti tinofamba sei zvikanzi ndobva amisa rori yake paningirikini palaibai zvikanzi vafana nyaya yamanditaurira ka ndafara muruziva kuti inini ndichatongopinda basa iri ndandiri kudetention ndafara nenyaya yamuri kunditaurira ndo nyaya yamuri kuningirika ndobva tanzi burukai ndobva taburuka ndobva taenda kuseri kwerori handimuziva kuti marori aya anga achiri mukaka wayo anga uchiri nezvimakeni zvimasilver keni izvo munoziva kudhirivhara kwakwaita zvimaningirikiri waiya nemunhingiri kusari kwaane marori anotora kwai kune zvimakeri izvozvo ndobva zvavhurwa manhingirikini ndobva mukaka wadirwa zvikanzi inwe yafana inwe ndobva tanwa mukaka uyo zvikanzi endei ndisu takwira murori zvikanzi zvandiri kuita panapa vafana ndasvika inini maMutare ndine uromba handinawo mari asi ndiri kukunyorera ichi tsamba nditi yamuchaenda nayo paForbes border nditi pane munin'ina wangu ari ipapo wamunonoona kati matoita baba zvakanaka ndobva tasvika maMutare zveshuwa bva atinyorera tsamba takafamba kubva maMutare netsoka ndisu ava uyu aiziva kama uyu manjengo wayo kune bhodha haisi wanga uri usiku ndisu tateremuka musango umu mune magwavha ari muningiri taakutodya nzara ndisu tasvika paningirikini
kubhodha kweyoko ndobva takumbira kuona chi munhu uyoyo ndobva tanza ndivava tikati ndiso tabvawo kune mukoma wenyu nhingini anga atitaurira zita rake ndautorikanganwa zita racho hatina kurumidza kumuratidza tsamba tikati aiwa ningirikini ndokwatabva nako zvikanzwa manje inini zvandiri pabasa regai ndikumbire ndiende nemikupi kumba handiva nedzimba dzinovakirwa vanhu muningirikimiwo ndobva taenda kumba kwake ndo patakanomupa chitsamba handiti yaimutaurira kuti chi iri kumukumbira kuti ayambutse chi vana ndobva atuma mudzimai wake zvikanzi bikai sadza ndobva tabikirwa chi sadza nemuriwo ndobva tadya sadza redu nemuriwo ungazoti ningirikini unoda ndobva tadya ndofunga aitongoti akomana kana kwabviwa kwacho nzara yaroma zvikanzi alright ndanzwisisa ndonyaya yenyu tikati ndo zvatiri toda kutoti tirwire chi nyika yedu zvikanzi endei ndisu sorry ningirikini zvikanzi ningirikini endei muza takafamba tafamba munoza kune muganhu yanga yakaiswa muganhu yacho yaiti munoza kuti panogredwa kubva ningirikini zvakaita kurodhi kwamuri kauko pamwe kunosvika kana kuti kurodhi here iri uko kweyo paya pekunzi chi ukanga uchikrosa unotoonekwa kuti kana iwo uko anenge ari masango uku masango saka ukangobiningirika ipapapa unotooneka unzi chi munhu uyu ndobva tapinda muza ndokunopinda muzvimagoji takwira tadzika takwira takasvika kunonzi kumachipanda saka tasvika ikoko takabva tanosanganisa nechi nemasoja enhingirikini efrelimu dzakapakatwa hani ndo zvatiri kutsvaga izvi saka isusu communication hapana uyu watati naye manje wekubhodha uyo ndiye akanga akutaura chi navo zvikanzi vari kukumbira kuenda kuda unorwirawo chi nyika yavo handiti vataurirana zvamino zvavakataurirana ipapo ndobva vanzi vataurirwa zvikanzi ningi kuti tivatore iye zvino izvi hazvigone nekuti isusu tatowa dzichi independence tiri kutyawo kuti anogona kuita chi kunge ari maagents yakora mutei takadzorwa takanzai dzakapakatwa kuoneka kunzi taiyambuka paye pamuganhu iyoyo kuti maakupi kuzimbabwe yanga ichiri rhodisha ka maakurodhisha uko isu siyai tiite chi zvedu nekuti ivo vaenda paindependence yavo 25 June toita sei tabva kwekwe zvaramba ana mari yanga ndeve mamutare hama dzavo dzimwe dziri mamutare manjengwa uyoyo ndeve mamutare tikagofamba hameno kunonzi kuenda kunana sakubva tikufa hatina kamari kwakuenda kumudzi hama dzeava vamanje door to door kuti tichanoita zvezvokwira treni zvichaita hazvichagoneka takutonotsvaga tumari ndokuzonopiwa chi tumari ndokukwira ndokudzoka handiti tadzoka payapa tagara right saka paaluminium payo pandataurapo hanzvadzi amai vangu inoteerani amai vangu ningi anga ane mwana wandakura naye
pa47 engineering mimi inini 54 iye mwana wavo mukomana ainzi Voice ndiwa 56. Saka sekuru ava ndo vamwe vaindichengeta zvokuti kana pandaimbonzikana kumusha ndaimbotorwa, vanga vari mupurisa futi vari padhepa apa pamwe ndambotorwa ndichinochengetwa kupi nasekuru ndichiningirika ndichiuya amai vacho vaida kuti mwana wavo awane wokuita se wokutamba naye. Saka tazokura tiri tese paengineering paya tabva tawanirwa vaiva Phineas iye ari kushanda kuwarehouse paaluminium, ini ndiri kuextrusion right. Pandabuda basa ndobva azozvinzwa futi uyu kuti chi inini ndaita se ndabuda basa. Ini pandakaenda handaumbomuutaurira, ndichibuda ndirina nani handinaumbomuutaurira. Ndozoonana naye zvikanzi kweiwewo, ndikati ndakabuda ndaida kuenda kuhondo, handaumbotaura naye chi kana chekuti ndakamboinge ndaronga naye. Uyo Voice uyo baba vake vaive vandati atigere vapinda 1961 Ushe vaive 1970 ndobva vashaya. Handiti munin'ina wavo uyu aitedzana naamai vangu uyu ndobva aiswa paushe, even though mamune varichi vanga vari vakuru kwavari, asi zvokuti ushe hwainzi unoenda mumba mani mahosi. Saka baba vake ndovapa ushe, ndobva vaenda vakugara kupi kumusha. Saka iyoyo 75 iyo yakare iyoyo uyu Voice uyoyo handisi kuziva kuti aronga zvipi. Taishanda nevamwe ainzi vaishanda futi kumaofisi, kuhead office kwaive nainzi Bani, handichaziva senemu yake, Peter Chitsike, Charles Chiposi, naMax aishanda nani naVoice. Voice ndobva aenda kumusha muna July. Baba wake akanga ane mota mbiri, Mazda pickup neZephyr, amwe ainzi maZephyr 6. Ningirikini Voice ndosibva anobachi mota yaningirikini yababa vake. Ndokusvika pamashops edu pamungate paipai, hanzi ari kutenderedza mota, ari kuti ndiri kuenda kusvika kwamvere chena uko, ari kutenderedza mota. Vanhu vamwe ndobva vamhanya, babu yanga iri Sunday, hanzi ndopakamhanya mumwewo kuna baba wacho kuchechi, akanoti Voice ndozvaari kuita ningirikini uko. Baba wacho ndobva svika pamba, ndobva vanoona key dzeimwe motikari pickup, ndobva vateera. Saka uyu ndofunga anga afamba ende kunhu kwaakabva achibva kuningirikini uku kumusha aiuya kwandiri. Voice anga asina license, ndobva auya kumba. Ininiwo sezvinewo zuva racho ndaive ndiri naShepherd, sezvandamboreva kuti pamukadzi wechipiri akabereka Joski, Zekia nehanzvadzi yavo, kune mwana waJoski. Joski akazoberekawo vana vakewo ana Shepherd pasimo tendai vana vake vaakabereka. Kana muchinzwa uyu anonzi Shepherd Murape webhora, right. Saka Shepherd ane musikanawo akanga ari kumaraini kwedu waaifambira kare kwakusina kana zvemafoni kamamwari. Saka waitogona unotuma munhu kuti akudedzere musikana. Saka musikana futi waaitofambira akanga ari hanzvadzi yeshamwari Mafungai Madziro wandaitamba nayewe. Tiri kusvika ini Shepherd handitoro, takaenda kuSkyline 7 Mile Disu kunana Queens
Yeah. ndobva tadzoka akundisiya kumba achida kuti aone tione ndofunga kuma 7 here uko or 8 munoza imba yedu yanga yakaita zvezvekuti kana muchipinda neroad ka ine haina kuita circle as such, ine road yekuti motikari dzinopinda dzakadai nekunoku kasi kana maakudzoka dzinonotenderera futi dzakuenda neukoko handiti. Saka dzimba dzese mesomo vanhu vanga vakabuda vakamira mumagedhi. Tikati ko chii tiri kusvika wana mai vari panze nastep father vaya ko zvikanzi zvaitwa panapa nanhingirini voice nababa vake hatisi kunyatsoziva, hanzi vabva vachitandanisana kupi kumusha. Voice ari kunzi anga aba motikari yababa wacho here. Achibva muraini mimi tiri kuold Highfield kuyauko unosvikopinda mumain road inoenda kwamachipisa uchibuda muraini riri kwedu uku obva wapinda mumain road inodzika kuenda kwana machipisa uku osiya panana Zimbabwe grounds pagwanzura machipisa shopping center. Hanzi akaitsika mota panapa panonzi paSt Peters mopazapa junction ipapo handilobva anotungana neimwe taxi driver wayobva afira ipapo iye ndokubva abuda handiti. Saka iye akabva uko ari ainzi Mark Gwaze naJohn Mpariwa handiti. Saka Mark Gwaze naNgirikini naVoice vakakwanisa kutiza. Uyu John Mpariwa ndobva abatwa nditi. Ava baba wacho vavaiso zvane polisi kaizvi vavaisa report zvikanzi uyu Silas ndiye ane license, saka ndo vanga vachifurirana. Ndobva ndasungwa inini manje neNgirikini neiyo machipisa ndobva ndavharirwa. Handizive kuti urongwa hwavakanga vaita Voice Max Bani naPeter Chitsike vaya kuAluminium vanga varongawo kuti chi ndo zvavari kuda kuti vaite. Ini ndakazoshama ndakuiswa michi musel navo vasungwawo. John Mpariwa ari kutaurawo kuti chi ndo zvanga zvichitaurani Voice kuti tiri kunotora Silas toenda chi ndiye ari kuziva nekuti apa ari kuziva kuti ini ndakaenda kupi kwaMutare. Saka atorera motikari kuti isusu titore motikari tonosiya uku tiyambuke tiende kuMozambique. Ndobva tabviswa paNgirikini pamachipisa vataendeswa kuNgirikini kuWaterfalls kupolice station yekuNgirikini yekuWaterfalls. Baba takaora. Ndofunga takaita about a month or so tiri muNgirikini museli imomo usingageze nditi tichitorwa toenda kuMatapi kumainterrogation todzorwa toya paNgirikini apo. Saka inini ndakanyanya kuningirikwa kunzi nekuti uyu ndiye ari kuziva ndakarohwa nditi ndairohwa. Saka after 3 months vamwe vangu vakaburiswa inini ndakasiyiwa neni ndairohwa ndichinzi taura. Ndakazobuda inini ndofunga kunana early December nditi ndichiti ndikaenda kuMatapi ndofunga ndo zvimwe zvakandiafekta. Ndine hissing musoro munorira pamwe kana kuti maziso ndakaningiri mbama waingoti uchiningirika uchitaura unongoereka ndakatochwa. Ndakazoriliswa ndofunga kuma early December kubva muna July kusvika kunana December. Ndasungwa
right. Kubva 76 ndakazonoburitswa, handina kumboendeswa kukoti. Alright. Takataenda kwamember in charge kwandakanoningirika ndikanzi iwewe tiri kukupa 40 kilometers radius. Ukabuda muri muno kudarika 40 kilometers nditi Azungu. ndakaendeswa kwamember in charge. Ndokuzoburiswa kwandakaita ndikati ndichapakwanisa here apa ende nani zvinoita here, ndokumira kwandakaita 1976 ndobva ndazowana basa pachi yainzi Lewis Construction. Ndobva ndaakushanda ipapo. Saka ndiri paLewis Construction ndakazotransferwa ndikaenda kuHwange papower station yepanhigirikina. Papower station paive company dzainzi John Thompson Lewis, ndo macontractors anga ari ipapo. Ndofunga 77 ndobva ndaita ndadzoka, but ndichiri muLewis Construction ndakatenga 3000 dzezvidhina. Taakudzokera hedu pane nyaya yani yemagariro emba yakatengwa naamai. Imba iyi takaitenga ine 4 rooms. Taitenga iri ne4 rooms 76 ndakazotanga kubatsirana naamai ndatenga zvidhina kupamidzira imba nditi. Murume akanga avaroora waitongoshayawo kuti zvakambonyatsofamba sei. Akanga ari munhu uye akanga asina chaari nacho. Akanga asina chinhu. Saka takagara 76, 77, 78, 79, 1980 ndobva tapinda muindependence. Tapinda munhingirikini muindependence. Ndaifambira musangano musha. Tapinda muindependence ndakaita PC webranch rataitiri naro kupi kuwadhi yedu yekuOld Highfield ikoko. Saka madzimai vanga varimo vataipinda navo mumusangano vakazonzwa kuti kuri kudiwa driver semunhu ndandiri nengoriwo nelicense rangu. Munhu aidiwa aida kunzi afambe navaInos Chikore. Ndobva ndaiswa naInos Chikore, vanga vachangobvawo mukupi kuUK. Vachigara mamushandira pamwe. Vakangouya ari magroups mamwe vaishandira musangano vari kunze kwenyika vaiitira kuti macomrades atumirwe dzimbatya nechii vachikampena vari kune dzimwe nyika idzi. Plus munhu akanga atizowo ndo yakanga iri youth yana Mugabe. Ndobva ndaitwa ndifambe naChikore. Ndakafamba naInos Chikore tingangoti tangobva mumaindependence muyomu 1980 kuna naApril kweve ndirifunga ndakazotanga kufamba nawo kana kuti kunopera kwegore heroko. Takafamba naChikore ndichishandira musangano, hapana chandaitambira, kwaingo kushandira musangano. Saka takatanga tichishanda taive tiri pa88 Manika Road munoiziva. Yakanga ichanzi 88 Manika Road isati yaRobert Mugabe. ZANU-PF yanga isati yane headquarters. Iyi headquarters yanga isati yavakwa. Saka taishanda tiri ipapo. VaChikore vari deputy chief whip vaFrederick Shava. Ava vakunhingirikina vanga vari deputy chief whip wavo kuparliament. Saka ndaigona kugara ndichiswera ndiri paparliament pafront old parliament. Ndiri naChikore. Ende papasina nguva yekuti kana ini kumba chaiko ndandisingakuzive. Vaigara vakadai. Tairara usiku utema. Mafunctions anoitika kupi nekupi. Meetings dzinodiwa iwe unongonogara uri mumotikari ivo vachiita zvauri kuita. Nditi
uzoona kuti kana taakuenda kumba kunorara amene kuma 12 or so kuseni muri kumuka 7 maakutobuda 7 8 maakutobuda. Saka ndakafamba navo gore rese tofunga ra80 richinopera 81 ndo pavanenge vakazobva vaitwa deputy minister wava Edison Zobo ndobva taakushandira pai pamkwati isusu tatiri paEl Grey iyi mkwati ndeimwe kai iyi El Grey tiri panhingirikini pa El Grey pai va deputy minister kumba kwakabva kwaunzwa mapurisa paakuchengetwa patoitwa ziguard room nechi taakuchengetwa nechi nemapurisa taigara pa2 Shamrock Close kuMarlborough. Tiri kugara ningirikini pamba pai apa vana nebodyguard apa taimbofamba tiri 2 right tina bodyguard ndobva vapiwa mota maPeugeot madeputy minister nguva iyoyo vaipiwa Peugeot 504 minister aipiwa maBenz. Saka sezvineiwo taida kuenda kupi kwaMutare kune mumwe musangano kuenda kwaMutare uko ndobva ndaenda inini nemota kunofilisa pane CMED apa nemaofisi masoja apa ndopai pane headquarters yainzi Londro apa pachapa ndopai pane CMED paididirwa peturu kana muchipaziva panhingiri pai right ndobva ndaenda ipapo kunodira peturu. Saka ndiri kudirisa peturu vanocheka everything zvikanzi ningirikini nevanhu vanga vari ipapo iyi mota haichaenda kuno nekuti mileage yayo yaoverdue irifanira kuenda kuservice. Vaive ndobva vanotorera mota ndobva vandipa mota kaPeugeot 404 ndozosvika kuna chef zvikanzi kochii ndikati ndozvaitika ndo vari kunditi motikari haifanira kuningirika munoza havana kufara nazvo handiti but inini manje ndandaiswa pakati handichaziva kuti handaigona kuti futi kana ndirambire ava kuti ndonzi motikari iri kunzi iri ningirikini yaoverdue ende ndovaridzi veCMED veningirikini hazvina kutiitira zvakanaka. Saka kubva ipapo handina kuzofamba zvakanaka naChikore kana nabodyguard uye zvaakuitika chaizvo ndakatoona kuti no zviri nani ndiite se ndisiye hangu ndokuregera kwandakaita kuningirikini kugovernment. Ndobva ndasiya. That was 1982 82 ndobva ndawanirwa ningirikini basa nanhingi nevamwe sekuru vainzi sekuru Isaac murefu vaiva vari kuSouthampton. Saka sekuru ava vakaita bhizinesi ravo nemumwe murungu ainzi Swat. Inini handizvizivo ndakangotorwa zvikanzi tinoda munhu kubasa ndobva ndaenda kunodhiraivha kubasa kuyoko. Saka vanga vari nemaorders emuzvikoro makarwiwa hondo nana Mount Darwin. Saka ndakazenge ndakupota ndichienda mabhenji ndonoassembla anenge akadismantlwa ndonoaningirika joinisa nemukomana wandaenda naye tonosiya taisa mabhenji mabooks taenda kucollege press ana Longmans tochienda nemaorder pane aipiwa salesman marequisition kungirini district council yeikoko kuti chikoro chakadai supply zvakadai ndobva ndakushanda ndiri ikokoko. Nemuno mese mutaundi mune maorders kusvikira ndaitiswa ningirikini iyo Cadex kana ndisiri kumaningirikini uku out ndobva ndapiwa ofisi yangu newarehouse yangu ndakuita Cadex
ningiri kwa ndani mazi ningirikini ekuisa maningirikini yangu kufaila maningirikini makadzi angu right 82 83 84 ndo pandakatorana namai Nemskana. ndokuroora chi Mskana. ndaroorawo right ndaroora pai ndasiya papi It's okay. masanganira Ndifana kujambwa baba. Pozozwa kuti pane kakunyepa kakana uchinyenga Mskana. Saka kana titaure manyepero amakaitwa nemukoma. ya ndofunga enda ndiri kuma 16 sekuru mforongo ngori kuma 23 27 koko saka idini kumba kwedu baba vangu vakashaya vakatisiya Timber Lake zvakaita kuti ndinyanyotadza kudai ndaida chikoro asi nekuda kwenguva yatairarama isusu kwaaitonzi usina school fees zvapana Okay. saka ndakakurumidza kuenda kubasa kuenda kwandakaita kubasa taive vasikana 5 kumba kwedu vakomana 2 saka inini ndini mudiki saka pakaita mukana wekuti vakoma vangu vaienda kuCatholic school kwaMusami St Paul's pakaita mukana wekunzi pangangoita nursing yekutrainwa mumamishini by then ndandiri mudiki saka amai vakati uyu akaenda anonofoirira patesti chaiye kutanga Nekuti mudiki. zvazva aiwa mukuru kwandiri. Alright, okay. Saka zvakadii kuti inini mudiki wacho kupedzisira ngaaendi ndikati kuzita neme zvikanzi unombonyarara asi chokwadi unozoita sei amai vanga vakachenjera zvikanzi unozoendawo uchitaura handiti saka ndakaenda kunoitwa interview yei handikakwanisawo kupasa zvikafamba zvakanaka saka ndiro gore randakaonana nani nasekuru ndadzoka kumba nemukomana mana sekuru wapi ndora ndakaonana nemukomana wangu saka ndakanga ndauya kumba iri weekend vanhu vaiti ini ndandagara kauko ndandisagare kumba munoziva kana wakugarawo ndandagara kakuchirungu ndakugeza kuntu vakaita sei ende bhodhi yangu yange yakakura ndandisingamborakidza 16 ana sekuru wamhino kwavaibva nemafriends avo avataura nafungai madzero ini ndandaperekedza sisi vangu vanga vauya kuzondiona ndakuti ndakudzokera saka pane parodhi so kana muzukuru wedu takamuratidza takangotarisana kudai ini ndakudzokera kumba ivo handenoti vaenda kupi takatobva kumba tichiti tunotsvaga vasikana anoona ndoza havasina kutaurwa kutonovhima saka takangoonana ipapo ndofunga hana dzakaroverana meno sekuru nekuzofamba kwenguva ndakaenda ndichivanzwisisa he was very smart vaigona kupfeka saka ndakavaadhimayawo vakandaadhimaya vakambondifambira tatine mafoni aye malandline kakumba kwedu saka vaimbofona vachidi then manje ndaimbonetseka nekarita kuti munhu uyu anombooneka munhu uyu womboti zii indava so kuti ndizonyatsove close kwavari vaiti vakaenda vodzoka voenda vodzoka ndakutonzi kubasa iwe mukomana wako ighost munerei so ndakazovanzwisisa dheira vakanditi ende imba kwedu daunokurakidza mai vangu ndobva ndaenda saka ndaenda dhei rimwe chetewo iroro vakasikofara may so rest amai she was a hard working woman kana inini kusvika pavakaita ndinoencourage vana vangu ndichiti taisa ambuya venyu vaishanda takafarirana dhei iroro naamai then amai vaizondivhizitira manje ava vasiku zvobva zvanzi iwe sununguka
ndakafara kuti mwana wangu ane paatomboti ndine musikana ndikakuona. Vaitaura vachiti inini ndini baba ndina amai vaSilas. So pati yekuvanzwisisa kwangu yakanyanyobva kuna amai. Ndakanzwisisa amai kunyanya because vakaopena kwandiri zvikanzi ndina amai vake ndini baba vake. Saka ndaizobatanidza ndoona pamwe necharacter yerameni but ndaiti ndikavaona sekuru ndomeruta munhu aicheda mani aizvibata zvakanaka ndaibva ndapera. maimutitiko sai ivo vakati jo uripo here ndakati sai wauya zvezvekuti hauoneke unomboenda ndakangana. Saka ndazoroorwa ndakaroorwa zvakanaka zvikafadza vabereki. Ndakazoenda ndakunzwisisa upenyu hwababa nekuti dzimwe nguva vaive very moody handiti dzimwe nguva pamwe from nowhere waingoona kuti munhu aita sei ari kupopota chimwe chinhu. Saka nekuzotsanangura kwandakaitwa naamaiwo tikati alright, nyaya zhinji yaibata baba ndeyekuti baba vangu ndarerwa naamai wongovairerwa zvakanaka stereki asi ndinoda kuziva baba vangu, ndoda kuziya dzinza. So takafamba neupenyu. Amai vakanditaurirawo kuti muroora baba vangu vakandipa nzvimbo iyi ndakaipiwa pamusaka paSilas. Ndakumbira kuti ndokumbira pekurerera mwana. Vakapiwa munda, vakapiwa magadheni, vakapiwa nepekuvakira imba. Saka neupenyu muroora ndaishuwa kuti muzoita sei muvaki. Zvinhu zvinombonetsa mabasa aimboita on and off. Saka hatina kugona kukurumidza kuti tidevelope kui asi taiziva kuti nzvimbo yedu iri kumusha, munhu wese aiziva. Nepamba amai vainditaurira muroora ndakatenga imba ino ndega. Munhu akandibatsira kuvaka ini murume wako. Saka takavaka musha uno tiri 2. Kusaka nekugara isengogara chiti tiri pamba pachingonzi pamba pana sai nekukurawo tazobvawo takuenda kunoloja vanin'inawo vamwe varipo vari kusara varipo. Saka regai nditi fast forward. Mai vakazodedzwa kuenda kumusha, mai vakashaya. Mai vashaya zvinhu hazvina kufamba zvakanaka, hazvina. Upenyu hwaSilas hunorwadza. Handina pandakamboona pekuti anoti pakanzi hama pataurike kana chokwadi. Chandinoona kudzvinyirirwa kwake chete. Saka amai vashaya pakazobuda wili iroro. Aiwa. Pakazobuda patofa. Alright. Pakashaya amai hapana chakabuda. Amai fine. Stepfather vasara nevana. Pazoshaya baba. Pakabuda will iroro raitoita disinherit Silas. Yekuti kana kuti asvike pamba. Amai vaindudza vachiti muroora kuti imba ino iende muzita rababa tezvara vakwa stepfather. Nguva iyoyo munhukadzi airambidzwa kuita own property inenge imba kana motikari. Saka ndaandisina zvekuita. Mwana wangu mukuru akaopenirwa account naamai, ndofunga ari grade 3 kuBarclays. She was a very hardworking woman. Vaida mwana wavo. Silas aipiwa namai vake zvakanyanya. Saka pakazoitwa madecisions ari hashi pashaya stepfather vai. Silas abvunzwa tsika pamba ipapo. Kumusha kwakangotorwa waanonyatsomira naye hapana. Saka ndakazongoona kuti nini regai nditongopota ndichimira naye ndizadzikisi zvaitaura amai.
kuti muroro kana ndisisipo sana sanoda hiyo ndofunga zvinhu zvacho pamwe imwe nguva munozogadzirisa imimi nokuti zvimwe zvaya zviri kuti zvaenda kumberi zvimwe zvadai handiti No, it doesn't matter. Yeah. nekuti mune mandinenge ndiri ndandasiya mekuti tomboti handiti ndati nini amai vakanga vari nemukoma wavo mumwe chete wemba mavo maareya saka mukoma wavo uyu nevana vake vandambotaura kuti Christopher, William, Matthias nevasikana vakadaro mukufamba menguva ende chimwe chinhu chakaita kuti munoziva inini kana kuti ndini inini imwe nguva ndinomboti ndofunga kana kuenda kuhondo kukauku inini ndindakatadzisa vamwe vanhu kuenda kuhondo kuti tibudirire tiende ndinombofunga kuti ndofunga ndini ende ndinombofunga kuti asi pane chikonzero chimwe chinondichengetera here Mwari maona nekuti handini ndatanga kutaura kuti ndakatanga kubatikana ndofunga at the age of 14 yekuziva kuti oraiti baba nechini zvakaitika apo apo saka ndiri ndofunga kuma 17 years maiguru vangu vaya nevana vavo amai vangu vaitengesana nemukoma wavo ndakakura ndichinge tiri pamwe chete vana vamaiguru vangu neni vanga vari nevakomana vatatu indaitoita kunge mukomana wechi4 anditi pavasikana vavo vamwe ava 5 ava vairorwa takagara kudai kuti ini zvaitangira pandiri zvoya kuna Matthias zvoenda kuna William zvozopedzisira kuna Christopher ndiye aitwa sababa nekuti baba wavo akashaya ndofunga ari mudiki vari vadiki saka ndakavaita vanhu vari close kwatiri kana kuti amai vangu tibve isusu kumusha amai vangu vanga vavaka imba yavo takasiya imba yedu isati yamboita kana chin'ai nditi vabva kuvaka imba vabva kuvaka 62 vachiti pane mukoma wangu ndochi pandiri saka ndati kurei ndiri kufamba navo ndine nguva ndakatanga kubatikana ndichiri ndofunga kuma nigirikini pamwe zvaindibata ndisingakwanisi kutaura ndofunga ndaa kuma 16 or so ndaimbobvunza ndichiti amai inini baba vangu vari kupi amai onditadza kundipindura mushi vomhanya kupi kune mukoma wavo mukoma wavo ondihwandira inini nguva yekuti uchiri mudiki wakarara ndasati ndakusenza ndichiri kuningiriko vondimusvikira kuseni vaigara kudai mumba sezvatiri ndofunga paiita kana 1-2 hours vachipopota unovadii iwewe ko kana riri rombe kana chiri chii handiti ndoita pfungwa imwe inondishungurudza yekuti ndazoti kurei ndakatengera amai vangu naivo amai guru hembe asi ndinotambudzika kuti chi ndaiti ndikavatengera chinhu kana ndikatenga chinhu chandinopa mai guru vangu vainditenda kuti maita henyu zenda handiti ndimaigura saka zvaingondidya kuti ndikazombobvunza mumwe munhu murume mukuru wemuraini matinogara aiitawo zvake zvinenge zvechivanhu aipfeka zvezvekuti hembe nhema nechii zviningirikini ndakangomuaprochawo so pamba ndikati naikuwo kuti zenda ningirikini zvezvi zvikanzi vanhu vakabva nekumasvingo hameno histiri akanditaurira saka ndoona kuti handiti ndakuti ana sekuru vedu aya vakabva nekuchweshe vainzi ana chweshe mutenhesanwa mhofu yemutenhesanwa munoziva ndine kumwe kutadza kunyatsonzwisisa kuti orit ndo yakare zenda iyoyo ana ningirikini kuti pane chakaitika here paukama here chii chaizvaizvi kuti ningirikini nditi ndotadza kunyatsonzwisisa kuti baba vangu vakaningirika sei right ndakazonetsana futi naamai handiti ndofunga before
ndakange ndakuda zvezvo kuenda kuhondo ndanda 21 years 1975 but inini pfungwa yangu yakanga iri yekuti chi ndosaka ndati ndofunga pamwe ndindaitadzisa vanhu indaiti kana ndikanofa hangu handina basa nazvo nekuti handina shamwari yangu uyu ana Eric vane kumba kwavo nababa wake namai vake uifungai namadziro vana baba asi inini handina munoza ningirikini yakagara ichindidya zvakandituma kunonoka kuroora kana iye ningirikini munoza ndaizoti kuti zviri kunzi ndaisinganomuona ndingiri musikana ndaiti but akomana neupenyu nelife yangu iyeye inini zvinhu zvangu hazvina kumira mushe hachisi chitukiso here ichi mumba muchanetsana nemudzimai unotukwa wakutaurirwa hei hauna baba nechi orit pamwe ihama yangu pamwe ndaamai nechi ndiri munhu akura achitambudzika achidyika pfungwa nepfungwa iyoyo orit zvaramba izvozvizvo ndine 21 years kapa ndashanda uko kwandiri kushanda 78 70 ndaregera 76 77 ndofunga 78 ndakaona ndandiri kushanda kupi kwakari kunana ningirikini Louis Construction ndiri kutadza kuti ndinoona ningirikini musikana ndine pfungwa dzinongopishana pishana zvakazoti 1980 ndakatsamwira amai vangu ndakaita ndofunga 1 month ndisingataure navo anditi ndokwavakanonditi ava ndivo baba vako avo anditi ndobva ndaonana navo vaisona bhutsu vari muzviningirikini vasina pekugarawo kana maiziva ningiri masquata akambogara paningirikini na James paterminus iri papost office yepaningiri kumasasa muneza post office ndokona kuziasa kuti ndizoziya setup ira pebus terminus painoti mabhazi kana achienda mutown achinoenda kumasasa ndo paanosvogumira pani andivaisa maziri ngiri sheds avo ngiri zupco saka imomo ndo mamawaridzira maningirikini vatenderedza zvingiri mazisimba aya ningirikini zupco aya vanhu masquata ainingirika imomo kuisa zvimaplastiki nechi ndo pandakaratidzwa ningiri ndobva ndaita pressure manje yekuti ndakashanda kupi nachikore kuyoko kana kuti ndiende ndipote ndichinovaona ndaitadza kana kuti ndinyatsovaona nditi ndabuda kwana chikore asi pamakavaona musi iwoyo makaita conversation takataura ndakatenge ndakuenda kana naivo vese nevana tange takutenda totonovaigira chikafu nechi uchita inini mashandiro andiri kuitawo kana kuti ndakange ndichiri kutombogara pamba kana ndifunga kuti ndiende kunovarojera ndaindisina kana mari iwe zvai zvakandiomera but uchinyatsoona kana mvura ikanaya uchinyatsoti shuwa vanhu vari kurarama sei muruza kuti vanhu vakasvikira pakuzotorwa negovernment masquata iwe vakaendeswa uko kunonzi kupota farm nditi vakabva vanofira ikoko ndikazouya ndichidedzwa nevanhu vewelfare kunzi baba vako vakashaya ndikazovaviga muWarren Hills vana vamaiguru vaya vakatora kana zvinhu zvese zvekusona boots whatever vachikanda mugomba miyomo nditi saka zvinhu zvaingoti zvinenge zvichindinetsa kuti ndaitadza kuvachengeta right ningi 2022 ndofunga ndogore rauya raptanga nyaya dzemadna navatinashe Mugabe ndakaenda inini kwaTinashe Mugabe ku190 something here Samora Machel ndakaenda nawo mu2022 ndandane 68 years tikaenda naadzimai ndikati Mugabe ini ndinotambudzika ndoda kunyatsoziva chokwadi ndinokunzwai maprogram handina kuona iwe atinashe ndakaona vamwe vanga varimo ndiri kunzwa mai maprogram amunoita ekuti munhu unyatsokwanisa kuziva kuti ndi baba vako saka ndiroda
ndakumbirawo ndizoti ndoda kuziva kuti ndibaba vangu here. Zvikanzi ningirikini tinoda $400. Ndikati ndachimbonzwa mumaprogramu amunoita naTete Tilda kuStar FM. Ndikafunga kuti pamwe ndingakwanisawo kubatsirika. $400 handina. Inini zvinhu zvakatondiomerawo handina. Zvikanzi hapana zvatinogona kuti tiite, tinotoda 400. Nokuti zvamunoziva baba, zvamusikazi, tinoenda kuguva racho. Tonofukura guva iroro. Totora mazino avo. Tozotora isusu zvatinotora pamuri. Ndo zvatinomecha kuti tione kuti ndibaba venyu here. Kana taona kuti ndibaba venyu, tichaenda kuMozambique ikoko kwamunenge muchifungira kuti ndokwakati ndokwavakabva. Tonotsvagana nehama dzavo, toona kuti dzichamechana futi here nenhingirikini kuti tizoti idzi ndidzo hama dzenyu. Kubva ipapo handagona kuwana kana mari iyoyo yekuti ndiite izvozvo. Saka kudzvanyirirwa kwandinoita ndekwekuti ndakarerutswa kunzi haana baba. Nditi right, ava vandachitaura vana vamaiguru vangu vaya vandaifunga kuti ndidzo hama dzangu. 1982 yandataura yeka, ndati ndakapinda kune murungu yandaenda ndichinoita kuMount Darwin ndichiningirika mabhuku. 82, 83, 84 ndana nemusikana. Musikana ane pamiri ndaroora. Tikati regai zvapaningirika paregai ndinokurumidza ndisati ndabhadhara madhameji ndobva ndaenda nemukoma waina Christopher naMatias, ndobva nasekuru vaya Phineas vekundipinza basa kualuminium ndovanga vari Samtume, ndobva ningirikini ndanoroora. Handiti saka muna December 17 December ndo pakabatsirwa amai nemwana musikana uya nesongo yamamuchiriro uya anoridza magitaro ari kuUK. Ndobva hama kadzakuuya dzichiti makorokoto. Handiti saka mukoma wangu mumwoyo anonzi Matthew ndobva auya nemudzimai wake. Vauya nemudzimai wake kuzoti makorokoto. Zvapera zvemakorokoto, mukadzi wacho bva kumbirawo kutaura. Mamu nastepfather, inini, amai nemudzimai. Zvikanzi inini ndatambura naMatthew uyu. Inini ndiri kumira imba kune chinhu chese, haana chaari kuita mumba. Kana kuti afungawo kuti regai ndiningirike ndiite chinhu chinoti ndiuyiwo kana nechingwa chemwana kumba, pakamira vana vangane vana 2, tafadzwa natsitsi. Haana, ndinomira kuita zvese. Ini ndatambura, mukazonzwawo kana kuti ndasiyana ndaningirika, ndangoti ndikudzei, haana chaari kuita mumba. Munoza ndakabatikana, ndikati inini kubasa kwangu kwandiruku ndakudiwa nemurungu. Murungu wangu anga akundida zvezvikunditi handinoziva kuti anga atondiadopta. Ndobva ndati mukoma, regerai inini ichi ndichakutsvagirai basa. Akafinyama kana ndichiri kuona ndakazviona. Mukoma wangu uyu akaita form 4 yake paHighfield Secondary. Saka neupenyu munhu aifunga kuti kana uri unenge wakadzidza unenge ndofunga munhu wese anofanira kukuningirika ende hapana anofanira kukuita sei kukunda chinhu. Akashora. Mudzimai wangu akati
ko imimi mazvinetserei nezvaaita nhingirikini izvi. Muruza inini ndakatora mwoyo kuti kana kubva kumusha mabviro atakaita kurara ndakudza tairara muchijarata naye handiti uyu kwawe oye ndazowanana naye asi kwandabva nani nehama yangu ikawa amukuzive saka ndosiya here hama yangu ichitambura kudai hazvingaite ndobva ndavaningirika ndanotaura nemurungu zvikanzi ngawe ndobva ndamudedza ndikati mukoma uya kubasa basa randa kutsvagira inini ka uchange uri freelance salesman handiti panapa tine masalesman ava kwamunoona kwandinoenda inini kwandava ndichienda kwese maruzevha meme ndo mavanopinda vachiita sei vachitengesa handiti imi motengesa allright manzi munopiwa basic necommission handiti saka imimi ndo basa randiri kuti tichimuite. Mukoma uye handina kuziva kuti aita ruchiva. Inini kana ndiri munomu ndine deski rangu, ndine foni yangu iwo malandline aya, ndine iro remakadzi angu, iri ziwarehouse rese iri, noti ndiri kuita stock take yese chinhu chese ndiri baya. Ndinofanira kuziva kuti masara chakati handi unenge uchiti ndingirikini zvapinda zvabuda zvese zviri pakadhi. Ndiri kuita zvezvi. Handina kuziva kuti mukoma wangu iyoyo godo rabaya uyu nerweseri pamwe ndinobuda iye anombobuda kana kuti ouya ani kuvarungu. Inini ndakadzidza, inini ndakaita form 4 paHighfield Secondary. Dai iri basa iri kairi murungu watondipa inini ningirikini, aiwa ipa inini uimudzinge basa. Handisi kuzviziva ini. The time is 12 o'clock. Murungu nemumwe accountant watati naye Mr. Hamilton vauya nechekuwarehouse vari kungoita sevari kutaura nyaya. Inini I don't mind, I don't care kuti ningirikini munhu akaningirika akadzidza chi, inini ndiri kuda munhu wangu, inini wande ndiri naye inini chi. Ndofunga varungu ava varongoitawo sendite kuti inini inzwa. Svikira murungu uye akati no, inini ndaneta nezvinotaura chi uyu. Iwo ndiwakaunza munhu uyu. Beta muite se mubve pano. Ko indava. Dini ndauya dzoka kumba ndosikotaurira ngiri madam. Ndikati madam ndonyaya iripo. Tanzi basa rapera. Nditi murungu atandanetswa neuyu ari kuti inini ndiburitswe basa, iye atore basa rangu. Saka amai ava vachiri kuita mapreparation avo vari nepamiri. Havana kuti ndakambokuudza here izvi amai. Ndingirikini amai ava ndakambovaunza kubasa. Ndikavaintrodusa kumurungu. Ndikati murungu ndakaroora, uyu ndiye mudzimai wangu. Saka murungu nekuona kuti mudzimai ari pregnant. Vakatengerwa ainzi maesini chakuti mukaka wekudhara nemabhottle, mafeeding bottle, hobo. Vakaenda kune preparation. Ava ndavataurira zvikanzi nenhingirikini nevava nekuda kwawaiitwa nemurungu kunyepa kana ende tinomuona murungu. Takaenda tesina zvadzisai wakunyepa. Zvikanzi uri kunyepa. Iri hashi. Basa hapasina. Manje apaka. Uri kunyepa pane zvawaita. Pane zvawaita. Saka hendi. Takaenda shuwa kuningirini kukambani. Ndobva tasikuona nemurungu. Zvikanzi pindai muofisi. Ndobva tapinda ningirikini muofisi. Chinhu chekutanga chakaita murungu akasikobvunza ava zvikanzi who is Matthew. Ava vakati cousin yani yaSilas. Zvikanzi Matthew
andinetsa inini panapa achitiburitsa ngirini basa Silas upinze inini ndakadzidza anditi zvekuti I'm sick and tired nani munhu akaunza Silas ndiye akaunza munhu wake saka ndati inini zviri best kuti vaende vanoita sei vanopedzerana zvinhu zvavo uko inini handizive kwavakabva handiti saka inini ndati zviri best kuti aningirike zvinonyanyorwadza murungu wacho akaopena akati chirega ndikutaurire secret ndandiri muprocess yemapepa ndandichida was adopting your husband because ndakanzwisisa Silas inini ndini ndandazvipira kuve baba but Silas blew it off the moment yaakaunzani hama yake iyoyo ndatoneta saka ndofunga murungu akapikicha kuti ifamily yakaita sei he was giving too much love of which alright zvakanaka ihama yavo but havana kuziva pekudrowa line kuti izvi ndofunga ndezvangu izvi tinokwanisa kushare saka chakaitika vakaitwa overwhelm nejealousy rakakurisisa kuti munhu wewata ipapo zvakabva zvanipa picture yekuratidza kuti Silas munhu ainzi haafaniri kuti no pakukura paipai nekuti hauna baba kaivo handiti haufaniri kuve nechinhu and you mustn't be better than us hauna baba nekuti isusu tisu tiri nani tine zita rababa vedu iwewo uri kunzi murape hausi nekuti ndo muromo yavo yavaigarisa kuti no uyu haasi murape and zvabva zvaita wesika dai maiziva the late sekuru murape vacho vari kutaurwa ka Silas akaenda stereki kwamurape saka vaiofendeka pese pekuti vaingonzi kazi vamutenisanwa ndamurapeka handiti saka vaibva vagadzirisa kuti haasi mwana wesinaka uyu haasi murape uyu muzukuru kwayo kwamurape muri kumuti mhofu mhofu haasi mhofu zvinodzikisira mazva ekutanga inini zvaimbondirwadza zvekuti pamwe ndaibva ndangoitawo hitback ipapo kuti munoda kuti anzwe sei ndiSilas saka makasiyanei inga munhu wani zvikazondipinza mudepression yekutorwara depression iri too much ill treatment yacho yandaiona yatiri nanhasi saka ngiri basa rapera paipai handambokudza ndikati murungu uyu Swati uyu anga ari co-director 1 wasekuru vainzi Isaac Burefu taita stationary nefiltration material yaenda mumamines murungu yanga ane yake yainzi WKS musekuru ava vanga vari yainzi zvevanhu enterprises anditi saka sekuru ndo vanga vari kune zvestationary plus kuti muwane manhingirikini kuti tipinde mumaruzevha nezita handi muchazva kuti kwai kunana dzidzo yakanaka yana mujikwa nhingirikini aitoshanda ari mastechi evanhu saka zvevanhu yanga iri yasekuru murungu yake yanga iri WKS asi vaingoita chi vakabatana kudaro basa paive raita rapera sekuru vaive vakabva kutoafekta nasekuru nemurungu uye ndobva makambani atoita se atosplit sekuru ndobva vanditora inini vakati chi muzukuru yakuno ndobva vavhura bookshop iyo inonzi Robinson House pakona paangwa neyakunzi Kwame Nkrumah yainzi Union kai right ndobva vavhura mune arcade iripo paika paRobinson House pane ka arcade karimo arcade imomo ndo maimune chi bookshop yakanga yaitwa nani yakazobva yavhurwa nani nasekuru vakabva vangotora zvinhu zvavo zvebookshop ndobva vanovhura ndobva vanotora ubva vati chi ndiuyoko ndobva ndaenda kwekwe ndaakushanda chi ndiri ipapo Matthew uyo atera handise vanhu taiti kuchechi tinopinda tese kuAFM vaingomuzivawo
kuti muzukuru vazukuru inu kama wangu chaiwo handinganyatsokwanisa kurondedzera nana sekuru ava murefu. Atera rimwe zuva mukaakadhimo mai mune karestaurant kaikarimo ndobva taakudya imomo ningi ini ndai ndichifevha koko handisi kuziva kuti pane kurongeka here kwakange kwaita kana nana Matthew. Ndobva munhu yandisevha ndakatenga pai nekoko. Saka ndatora pai koko ye akabva anyepera kuita se kuvhura. Pakuvhurwa kwekoko ye yanga iri nemabhodhoro akatswanywa. Nditi ndinotenda Mwari kuti chakaitika ndechekuti mabhodhoro aya akagara pasi. Koko ndobva yaita se yaenda pamusoro. Waigona kuti unoda koko yakaita ingatange kuti koko pasi pese apa zoti dai kuri kunzi ndakangoningirika ndinongoti ndiMwari. Ndikati kochirudzi ndofuka ndikati kwainga wanga wavhura sei iwewe hakuna koko inombogara yakaningirika igoningirika. Anditi yainge yatorasikira yani ndiri kufunga kuti pane change chaitika. Saka ndobva ndafunga ndikati muRobinson imomo mai mudenga macho mai muri nemumwe wandaita mukoma yakanga iri shamwari yemuzukuru wafungai uye ticha wokugoromonzi kwakambenge kwaenda uifungai madziro. Saka nguva yatakabva kumbobuda mabasa ndakamboita kakupaireta nemota yani yaIye Stephen anga ari neVW zvimakombi zvimavhiri zvokudhara izvo. Ndikabva ndati inini panapa uyu munhu uyu chaari kuda ndofunga andivavarira kunditeera andibvisa basa ondiningirika. Ndobva ndakwira mudenga wamwe musi ndobva ndanoona uyu mukoma Stephen Moyo anga ari pilot weimwe kambani yainzi Cibergeg yaibva kupi kunana Germany hereko yaita filtration yebuningirike yekufirita netuma ndege twekumaminda maprazum andivarungu vaiita kufiritirwa ningirikini. Ndobva ndanomuona ndikati mukoma ndiri kukumbira basa hamuna basa here ndaitofunga ndingaone basa mukambani yake kukambani kwaaishanda ikoko. Zvikanzi muno mandina ndingiri basa asi chandingagone kukuitira Silas ndakavhura shop kuBorodale. Saka ndinoda kuti opota uchinoita sei uchinohodha zvinhu anditi uchiningirika kushopu uchindionera kushopu. Ndikati paright ndobva taarenja ndobva andiendesa kuBorodale. Munoza pane imba yaNyagombo inonzi William Pollitt. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. Taigara mumakomo Zimbabwe yehondo avaka manya takabatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumakomo yehondo avaka manya takabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira mumakomo avaka manya takabatesa